supreme will approach his throne of glory, singing praise and the joyful noise. There will be a celebration, heaven sing, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Heaven's voice, stand at attention, listening to the great array, as we sing the song of freedom. Hallelujah, oh and last, as there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. There will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration. Heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare. Tichida kutenda vari kuona online muzora nhasi zvakati siyanei. Tine nhasi tiri paMandara Church. We are not just online. Toda kutenda naizvozvo. Tisati tapinda munyaya iripo muzora nhasi, regai tikumbire Humba vativhure nemunamato. Humba yangu yenyu. Katinamatei baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tine pamberi pechigaro chemutsa wenyu tine nyaya dzakakosha dzatiri kutaura pamusoro padzo, chiti paiwo njere nevateereri wedu wherever they are vagone kukomborerwa nechirongwa ichocho naJesu akatipira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Tinotenda. Regai tikwasedare. Humba makasimba here. Zvakaoma. Regai tangire pana Humba. Humba mungokwazisa vanhu vekwaRusape mozokwazisa rumwe rudhende rusina basa. Indinonzi Charles N. Makombe weHumba Mbarwe Nyanguru. Tendera wanhu chirima nemuromo. Mapadza tikapawaranda wakazara pano. Ndida kukwazisa my beloved wife Lydia. Kwaari ikoko ndofunga ari kuteerera. Mwari akukomborere. Ndida kukwazisa chaunga chiri pano. Chaunga chendiri kuona pano. Ndida kukwazisai mose in the name of the Lord. Amen. Amen. Totenda. Yes, wadiwahama ndoda kutenda chaizvo nemukana wamawana wekuteerera program yezuva ranhasi. Ini ndini wenyu coach Ngwaru. I'm a life coach, I'm a relationship coach. Ndisu waya wekuti dzabikwa pano pa program ye PADARE.
tinosangana kuinbox tochigadzira kuti mhuri dzigadzirisike. Nevanenge vasina program dzauya kudare, Coach Ngwaru vari kubetsera mhuri dzakawanda around the world. Imi weduwe, musanetsane kusvika pakurambana tiripo. Saka ndoda kutenda nemukana wamaita iwo ndodaira kuti muchakomborerwa nhasi. Ndini muzukuru mukuru, dangwere wazukuru ranohoreka. Shumba Nyamuziwa, tinobva paTokyo pa-Far East apo. Ndo patinobva ipapo Mwari akukomborere mese weshumba wose nemimosa. Thank you so much. Weku Tokyo. Yes. Regai tinzwe Rusape. Nyika yakaoma Tokyo. Makadini watereri, zita rangu ndaitwa Tsikada. Muzukuru wachipunza muyera nyati. Ndoda kukwazisa our wife Lydia. Ari pakati. Muzukuru wangu uyo. Ndinobva kwaRusape, nyika yakakomborerwa, nyika yakaropafadzwa, nyika yamaguta. Hamzati mamboona zvakadaro. Tiangoti paRusape, panyazura. Tikatena takadai, tikadarika denja, hansati asvika ipapo. Tosvika pazumbika, toti nzve, pamauresa, paseri apo. Ndo patitori ipapo. Kune vanhu vanobva nyika iyoyo yedimba karopafadzwa. Mwari akuitire zvakanaka. Ndoda kukwazisawo mai guru wangu Keresia Rubingo. Mwari akuitire zvakanaka. Ana mainini wangu, mainini Tendai, mainini Sandra. And my beloved wife, Dambudzo. Amen. Amen. Tinotenda Nyati. Regai timbonzwa masvingo zviyai. Kwazuwai vatereri mose makaterera muri muno. Uyezve vari kuzheuko kwenyika. Toda kutenda zvikuru. Rangu zita Pastor Tapiwa Zinyemba, mufundisi weWarren Park District pachikomapo paserapo. Tinobva kwaGutu, Madlira Pazhe, Wegona, Chitova, Sambiri, Mauruka, Gutu, Mukuvapasi, vari Wiru, Masakadla, Garara Masango, vanoridza ngoma, nemudzonga wenyama, ng'ombe, mbudzi ndedzavarombo. Toda kutendai vatereri mose kwamuri nekuterera kwamuri kuita, maobservations enyu, macomments enyu amuri kutipa. Toda kutenda, tirambe tichisimbisana pakutenda apo takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, tive nenguva yakanaka. Amen. Toda tinotenda nedare riripo muzora nhasi. Indinoitwa Mudonhi, ndopindira paMandara Church. Ndichibva zvakare kwaRusape. Famba. Nyika inodiwa naMwari. Hallelujah. Nyika nyoro. Nyika yetsenza. Kana tiri kuno kuAfrica ndiri Samaita. Tichingosvika paAirport taSamsung. Saka tinoda kutenda. Toda kutenda nevanoramba vachiona chirongwa vachisapota. Also ndoda kukwazisa mudzimai wangu. She is dark and lovely. Saka toda kutenda naizvozvo. Nhasi tine nyaya isina kumira musheba yatichada kuti titaure pamusoro pezvayo. Regai ndikumbire Nyati vasati vaiverenga vatipe kuti musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti kudini. Ndakaparirwa nemwana. Ndiyo musoro watinawo nhasi, ndakaparirwa nemwana. Saka tambotaura neveMandara online vachiti tichazoda kuti tinzwewo your feedback pamusoro penyaya yatichataura. Tinogona kusiyana maonero edu sedare, ndo zvinoita dare. Asi tigokwanisa kuzobuda neconclusion yakatinakira tose. Regai tiverengere nyaya yedu naNyati. Pamhoresa. Alright, iri kuti hanzi makadini Samaita, makadini Nyati Zimbabwe, makadini Humba, makadini Madyira, makwazwa mose, wangoruzwa kuti ndimurwe. Hanzi takasangana nedambudziko, tibetsereiwo wedare. Takaona musikana achiuya naatete vake aine pamiri. Anoti nhumbu ndeye mwana wangu, iye ari form 6. Apa mwana wangu anozvigonera hake chikoro. Mwana wangu ane musikana waanofambidzana naye watinotoziva. Uyo hatitomuzivi, tikutotanga kutomonera ipapa. Even though mwana wangu asiri kuramba kuti ishamwari yake, but iyi haingoitikiwo pano.
We cannot make a mistake to allow such a thing as this. I just think somehow panika kuti nyepera karipo. Even baba wake murume wangu ari kutoti uyu mwana mudiki azviite kuti titore murora nezera rempwere wedu uyu. Tafunga kuti murora aite plan yake, but problem ndeye age yenhumbu. And also that takasirwa mwana uyu pamba pedu nehama dzake. Tatopererwa kuti todiniko. Mukomana tichimubvunza anoti akamborara naye kamwe chete chete. But mwana but uyu mwana uyezve hatingatore murora kuti agare pano. Yes, tiri masabata edu hatingarodzi mwana uyu nemhaka yekuti achiri mudiki. Thank you so much for ndiyo nyaya yatinayo nhasi ndino. Ndo anonzi ma1. Yes, ndo anonzi ma1 nemazwi ahumba. Inhumbu handisi kuramba. But handisi kuda ndakakanganisa baba. Ndoda kuita chikoro. I think and handisi kuda nhumbu ishi. Yeah. What is the way forward? Because tiri kuona dzimba dzakawanda. Pandakanzwa nyaya iyi ndakataura ndikati ndiri mufundisi. Ndakatora nyaya iyi ndikaisa kumba kune vabereki vangu, baba vangu namai vangu. Ndirini ndaita izvi. The response of my parents is simple. Good. Ndo zvawaita izvi. Wakura. You made your choice. Yeah. Chibvai matorowa pasi kana uchinoita gadhi unoita chi? Exactly. Unoita gadhi, you have made a choice. Exactly. But in that discussion handisi kuvhunzwawo inini maonero angu. Vabereki ava. That's the point. Yes. Saka vabereki ava havasi kuda here kutryawo kuprotecta maonero ekuti vana havachiri uyu mwana wedu mudiki uyu. Patakutomukanda apa, he is not ready for this. Saka can we have this one to go? Samaita. Asi wakava ready kuvata nemunhu. Aiwa, ngatimbotaura pana. Wakadi kutibvunza kuti baba ndovata here nemusikana. Hold on. Yes, nyati tobva taenda ku. I think there's another aspect that I just thought I would share and say that there are a lot of women who were forced by the cultural contract yekuti vapinde into unions in marriage, in terms of marriage. Yeah. That parents looking at the matter, they feel that they could have made a better decision. Numbu yanga iripo, numbu yakatoitika. Yeah. But yes, the social construct inoti mwana ngaavhandororwa ikoko. But pane 10 vakarorwa, 7 havana kundogara zvakanaka. Nemuto oyo. 7 or 8 havana kundogara zvakanaka. 2 they struggled to get acceptance. Yeah. 1 possibly ndiye angadai ari kugarawo zviri nani. Yeah. Yeah. Saka you find kuti pamwe pacho, I think Pastor ndo pangu ari kuedza kutsanangura if I got him well. Mwana musikana ndo zvatoitika. The social construct yedu ichishona inoti ngaaende kumurume wake ngaadididi. But pamwe pacho panoda kuti ticherechedze kuti murume uyu by reason of sex anga rifana kuti arore mwana wangu. But ndiri kuona sekuti mwana wangu haagoni kundogarisika. And I think empirical evidence inotokutaurirai. Makada kunyatsozvicherechedza vanhu vakapinda mukati mema situations akadai. So muchaona kuti vazhinji, quite a number of them, they may have not lived very well. I'm not condoning the aspect yekuti vanhu vaenda vachindorara kudidididi, but ndiri kungoreva kuti from a parental aspect we need also to be very observant. Right. Kwete kuenda kundomanikidzira on a basis of kana mhosva iripo iri mhosva yenhumbu. Does it not make sense sometimes to then say kuti mwana wangu Jane akaita pamiri? Akaita pamiri, I feel offended as a parent. Ene mwana akakanganisa. Can we not make it right mwana ndobatsira mwana to get across the problem yainayo? I'm not disputing what the Bible gives as counsel. But I'm just saying that there is also that other side of life that from a parental responsibility perspective. Yeah.
uchida mwana wako, uchida upenyu hwakanaka hwemwana wako, pane pekuti ndozvatoitika. Handirambi kuti ndozvaitika, but I think kuti mwana wangu ndogona kumubatsira kana akanga anditaura kuti baba ndakaita hangu nhombo, but I don't think I want to be married to this All man. right, thank you so much. Regai tichienda kune vari kuona chirongwa tiri pano paMandara online. Before tisati taona maoko ariko nekune mics, yes, kune mics ndaona maoko ari kusimuka. Let me just add a little bit of salad on your issue. I know this one would be a bit complicated. Makazviona here kuti kana musikana uyu atizira kumba uko, asi musikana uyu achibva kune mari, nyaya yacho inosovheka zvakanaka. Zvinomhanya sometimes iri easy kuisolva. Correct. Because mukabvunza mwana obva kuti havane mari ndo vanoona chakatonzwa kuti wakomana dai chigadzirisa ikati tione kuti zvakamira sei. Tochengeta muzukuru nemuroora zvedu tiri pano, Mwari achitikomborera. It becomes very easy. Asi kumitisana kwevarombo it becomes really difficult. Panogarwa matare asingaperi. Regai tiende ndaona mama Mbano. Thank you. Ndinoda kubvunza kuti pane pasina kujeka pavaverenga kuti ko iye mukomana ari kuti hake musikana ndomuziva, ari kuti chii iye regarding kuaccepta mwana uyu, kana kuti ipapa hapana kunyatsondijekera zvakanaka, then kana mukandijekesera maybe ndokwanisa kutozoenda mberi nemubvunzo necontribution. Quick one, ndingai iyo haitombodi 2 seconds kufunga. Okay. The boy is not given airtime in this family. The parents are not even given. All they want to know is wakara na ere, unomuziwa ere, then the rest the parents are managing. Okay, saka hana ake zvaari kutaura. Okay. So inini ndandiroda kuti ngatingozvishandurai. Tochiti musikana uya anga ari wavo, mwana uya anga ari wavo. Ava vari kuramba vari kuti masabata. Anga ari mwana wavo ari 22 years. Amitiswa nemwana we19 years. Tarisai kuti vana ava, according to law yedu muno muZimbabwe, vesa vanhu ava ma-adults. 18 years you are already an adult. The 22 utori adult. Saka nyaya age is not an issue. Nyaya ndiye kungoti vari kuti havo mwana mudiki, haasi mwana mudiki atori adult, as far as I'm concerned. Anofanirwa kutora responsibility. Okay. Ini ndiri kutovati vabereki ava, bvunzai kuti vana vari kudanana here, because zvichazoitika ndezvekuti vachakwanisa kuzoitisana imwe yechi2 futi. Nekuti panotori nerudo panapa, kutomboti vamboita zvavakaita izvozvo paite nhumbu, ka1 kana ka20, pane karudo kakatomboitika pavana ava. So ini ndiri kuda kuti vaingenjewo vana ava, vavatichi iwe mukomana bati shuwa uri kumuda here munhu, kana vari kutodanana ka zvekuti mwana mudiki, it's not an issue anymore. Thank you so much mama. Ndofunga vari kuteerera vakanyora nyaya iyi, hanzi bayamitisana kechi2 mukasanyatsobvunzisa zvakanaka panoitwa imwe paper 2. Thank you. Ndaona rimwe pane imwe mic. Yes. Vachiuyawo pane thought yavauya hangu mupfungwa mangu. Mubereki wemukomana ari kuti mwana mudiki, ko wemusikana ari kuona asiri mwana mudiki here. Yes. Inini sekufunga kwangu, pamwe pacho ndogona kutora semubvunzo zvakare kuti ava vanhu vamitisana vachiwirirana nditi. Hapana amanikidzwa apa. Hapana amanikidzwa, kwavakasangana hakuna akamanikidzwa. Zvino pane mhosva kapa nditika. Sekutaura kwaita mufundisi kuti mwana wangu, kunyangwe bhaibheri handinataura kuti izvo tinofanirwa kunoroora sezvaifanirwa kuitirwa musikana nditi. Alright, toroora. Ini ndinoona sekuti tikadoroora toti uyu muroora uya aende, inini tumi ndoona kunge zvisiri fair. Ende kune rimwe side remukomana nditi, hamusi kuona here kuti tiri kutomwedzera kuti agraduate, kuti arambe achimitisa, nekuti
anopara mhosva dzake isusu toti muroro hatisi kumuda toenda kunoripira futi. Then ndobva ndaenda panyaya yemwana iye achazvarwa. Unoziva kuti zvakaoma kuti mwana akura achirerwa nambuya kana kuti nasekuru ivo vabereki vake varipo. Ini ndikuona sekuti hazvisi fair. Zviri fair ndezvekuti whether arora mbuya kana kuti zera mai vake munhu ngaaite sei? Ngaatore mukadzi wake. Nekuti ini handingambotendere mwana wangu kuti anzi for sure akanganiswa obva aripirwa zvopera zvakadaro. Nekuti ngatirege kutarisa side rekuti mukomana kwa uyu, nekuti munoziva kuti vakadzi handitika midziyo inonzi midziyo yakaita sei? Mitete kana kuti midziyo muduku. And vakomana zvavanoita, iye wamuri kutaura kuti iform 6 iye anenge achitoudza musikana wake kuti inini ndine business, my father nezvakati zvakati, kutoti vazoitisana mimba iyoyo ka ichi chivharo ichi chinenge chavhara mwana wangu musikana. Then izvo zveform 6 zvazobuda pane nhumbu. Alright. Then kwazoita chimwe chinhu chatofanira futi kuti tipangwarire sevabereki adidi. Ko alright, mwana wangu awe ane nhumbu but ane chirwere, inini ndanoripira. Saka kana kuri kuti vaita chirwere vese vari 2 pakuwirirana kwavo, kubva zvakanaka ngavachichengetana nechirwere chavo. Handidi? Saka nini ndoona sekuti kana wadhonza kana kuti sanzi na I remember pane mwe maridzo andakambozva kuda Pastor Nhongo kuti wewe kana wasarudza kufamba netarakita, famba netarakita yako. I remember ndichiona imwe sermon vachiti you must face your whatever nekuti ndio akazvida. So ipapo vedare ndokumbira kuti tifunge nemwana uyo achazvarwa futi. Amen. Thank you. Kuti mwana ngaakure aine vabereki vake vakadii vakakwana vari vese. Zvatingatoite kufuka kwangu kuti vana ivavo ngavawane a strong counseling. Kana vanga vasisiri vanhu vechechi votokansela, votoita vanhu vechechi, votoita baba namai, vorera vana vavo, muchaona kuti upenyu hwavo unofamba zvakanaka. Uye mwana wedu angave musikana kana kuti mukomana, ngatisamupake mashoko andidika. Isarudzo yake iye ngave nesarudzo yake kana semunhu akura. Amen. Thank you. Thank you so much, Elder. Tisingaziye pane mamwe here maoko. Yes. Tingota ndikurumidze tipedze. Yes, my brother. Tinotenda. Inini burden ndiri kuipa kuvabereki. Muri kuona kuti vabereki kumashure vaigamuchira zvimwe zvitete zvavaingonzi ndiri kudana narumbi. Kuti alright, udana rumbi mwanangu, it's okay. Rumbi ari right. So zvazorwadza apa pavazoinza uyu manje ane 22 years. So kumashure kwese vakafanana nemuvhimi anotarisira pamwe ikitsi yake inopinda musango, yoya yakabata mbeva, achisekera achiomberera kuti kiti yangu akaoma, unondiunzira murivo. Asi musi wazoya ine rovambira mumba ndipo makuda kuzopopotera kiti. Chigamuchirai zvamaibvumidza kuti tiite kubvira pakutanga. Yeah, thank you. Pamusoro wedare ndine a small challenge ndasangana nayo panyaya issue iyi. Ndine muzukuru wangu ndiri kuchengeta pamba. Muzukuru wangu anoya, mai wacho vanoya vachindiudza kuti muzukuru ane pamiri. Ndokubva tagara pasi toona kuti musikana ane pamiri. Pamiri ndepani? NdepaJohn. Mama John unokuziva here? Vanun'una wangu endai munoona kuti muzukuru uyu naJohn wakamira sei. John ngauye pano, John ndokubva auya. Iwe muzukuru unoziva here John? Yes. John unoziva here muzukuru uyu? Ndomuziva sechamwari, munhu etosangana naye. Saka makamborara mese here? Mukomana bva ati kwete. Musikana wakamborara naJohn, zvikanzi kwete. Ko ine zvawaunza John pano, tikuita dare naJohn.
asi John hauna kurara naye. Right. Chii chako ishamwari yangu. Unoita pamiri here nemunhu usina kurara naye. Hauiti. Wasikana wedu mazuva ano wane wakomana wakawanda. Wakomana wane wasikana wakawanda. Baba wabva upedzera kutaura wati izvo watoone zvirwere. Ngawachengetani. But panapa manjeka tiri kutambiswa bhora risina mweya. Right. Mukomana anogona kunge asina chaakaita pane musikana. Musikana akazoona kuti uko kwana John kunochengeteka. Saka auya manje. Auda kuchengetwa neni panapa. I don't know idari. Nogona kutora this challenge. Thank you so much. Aona kuti kuna vanhu vechechi tonoimba akapela tiri makwaya. Pamusoro. Indoda kubvunza kuti pandambodzoka sure mbija. Pane panga pachinzi munhu unozofanira kuzobhadhara rora kana unge wamitisa asi vachiramba nemwana. Tomboti ndazombonzwa pachinzi unofanira kubhadhara madamage chichi. Tomboti musikana wacho anga asiri virgin. Ndofanira kubhadhara. Then mirai. Musiye yapedze ipfungwa yakakosha iyoyo. Mirai. Then terai munzwe. Bible rinoti ukarora mumwe mukadzi ukaramba nemukadzi wawakarora ukarora mumwe iye asati afa unenge wakuita upombwe naye. Right. Saka ndichandoda kuzobvunzazve ndechekuti muridzi wemukadzi munhu akabvisa virgin nemunhu anozorora munhu asiri virgin muridzi wemukadzi ndiani? Yeah. Yes. Uya haasi kutomboda kunzwa izvozvo. Ndofunga you want to quickly answer it. Regai mfundisi wangu answer quickly. Coach, just answer it toenda pane mamwe maoko ndaona uko kune rimwe maoko ari uko. Right. Pamusoro. Shamwari. Chinhu chinonzi marriage is beyond sex. Mogona kuita sex pasina marriage. Mogona kuita marriage inofanirwa kuita sex. Saka nokudaro kungorara nemudzimai wemunhu kana kurara nemusikana is not marriage. Even though mukasarorana you can marry, you can go and marry munhu wauda kuroora. Chinhu chinonzi marriage chinobviswa nechinhu chinonzi divorce either in court or mumatare divorce. Saka ukarara nemusikana weform 6 or form 5 form whatever it is, there is no marriage. Muri kuita yatinoti fornication, muri kuita musikanzwa. You are not supposed to do that. But however, madaro Bible riri kuti maita musikanzwa nyiyoyo munofanirwa kuroorana. Kana musingadi kuroorana chibvisai madamage ari equivalent to what your culture demands. Yes, elder. Tobataenda kune my brother there. Okay, tinotenda kuona mukana kuti ndi contribute munyaya yatinayo mukati medare. Musoro wenyaya uri very clear. Right. Mwana akatiparira. Andizvo? Yeah. Right. Mwana aenda anomitisa is not disputed. Yeah. Amitisa and it's confirmed pauya vatete nechi nemwana. Right. He accepts kuti akarara naye ka1. Right. Sango rinopiswa nekarutanda kamwe chete kemechisi. Point. Agamuchira kuti ndakarara naye kai ka1. Kana takuda further proof chindai moiti DNA. But it will confirm kuti pamakarara na ka1 ndo pane nhumbu ipi? Iyo. The issue yatoda kuti iwane advice. Yeah. Kuvabereki ava nekuvana ava. Yeah. Ndeye kuti we need the security and the afterlife ye both children. Right. Amen. Saka kana vana ava vawirirana nekuti zveshuwa vanozivana. Pambotaura kuti we should consult with them. Right. Iwe unomuda here musikana uyu? Hongu ndinomuda. Iwe murume uyu unomuda here? Hongu ndinomuda. Vana vakatiparira. So we are obliged sababa na mai vavingwa nemuroora to foot the pain
yekubhadhara madamages ari equivalent to the roora kana tisingadi kuaccepta mwana womuridzi. Get into the shoes dzemubereki amitisirwa mwana. Usatarisa kusaidi kwako wega. Get into the shoes dzemunhu amitisirwa chi mwana. Mwana uyu I'm touched because he I'm a father of girl children. Yes. Mwana akamitiswa ini ndosara ndichirwadziwa ndamitisirwa chi mwana. Anoenda uku onorambwa. Kana arambwa ini ndamuramba kuno. Yeah. It means to say midway achibva uko kwaenda kunorambwa ari kunozviuraya. What have I done as a parent? So we should have a human heart. That's powerful. In an effort to solve my issues akafanana neaya. Amen. Taking consideration that there is an afterlife. If we cancel vana ava, possibly vanogona kuzoendera mberi newanano yakanaka. Point number 1. Point number 2. Vana ava togona kuti vatadza kuti varoorane. Asi let's lift up level yevana ava yeupenyu. Kana mwana anga ari kuchikoro for sure ari form 6. Achigona zvatiri kuona kuti anogona. Aita mischievous yekunotambira kuna baba namai uku. Let's cancel mwana iyeye. Tabita cancel. Tomudzorera kuchikoro and accept also uyu mukadzi. If possible, let's also nurture them up and groom for the betterment yemwana achata sei achazvarwa. Thank you. Ndofungwa dzangu. Thank you so much. Regai ndingotora maoko ekupedzisira. The ladies. Regai tingatangire uko. Iwawa tosimuka ndo ekupedzisira 1 2 3 4 5. Yes, thank you. Madzimai anambotaura. Regai tichanonga. Yes. I want to believe we are working nekuita assumption. Assumption yekuti zveshuwawo mukomana ndiye akarara nemwanasikana. Ende nhumbu iyi ndeani? Ndeye mukomana. Why tiri kuita assumption iyi? It clears tumwe suggestions. 1. Vasikanawo anogona kunge akatokurirawo mukomana pakufunga. Akatomuchiwawo. Mukomana anogona kunge akatovharawo musikana mukuru achitoni 25 years. Saka we are cancelling all that to have an assumption yekuti truly zveshuwa mukomana akarara nemwana uyu. Zviri kubackground kwekurara kwawo hatinai. Saka toda kudzoka paprinciple. Mufundisi vabata principle iri kuna Exodus chapter 20 yavaverenga 16 verse 16 17. Same principle yoyoyo iri pana Deuteronomy chapter 22 verse 28. But chanada kuti re-emphasize ndechekuti hatina kubata kuti kumusikana uyu akataurwa napastor pana Exodus, baba vemusikana ndo vari kutoramba mukwasha. It's not the opposite. Baba vemusikana kuti mukwasha handisi kumuda. Still baba vemusikana varamba mukwasha kana kuti munhu amitisa uyu ari kutofana kuunza mari equivalent to a virgin. First, principle iyo yakadzokorodzwa kuna Deuteronomy chapter 22 verse 28. Deuteronomy 22 verse 28 inotaura futi pfungwa yekuti avata nemusikana ari virgin ende amuvhisa, then vabatwa, then nekuti amunyadzisa musikana uyu inobva yatopa mari yobva yati 50 shekels enda unopa baba. Mukadzi uyu achawa mukadzi wako forever. It's a lesson to us vechidiki nevasati vataya zvekuvatana nevanhu. This lesson was even good for guide class, explorer, pathfinder, because the sex yakutangira grade 7. So principle ndeyekuti by principle of the Bible, if you lay with a virgin, principally anoita mukadzi wako, kwete by marriage law. Saka sevana ngatizivei this principle. Tiri kupfura selesson. Number 2, zvaitika izvi mubhaibheri mune imwe principle. Maizviziva here kuti principle yemaintenance iri mubhaibheri. Saka tikaenda futi pana Exodus 21 verse 7 inobva yati pana baba vanopa mwana kuti aite maiden servant. Maiden servant ubva azorarwa naye, then uyu master uyu, remember in the maiden servant, master uyu akaramba mwana ane ruramiso rwekumuti chienda shamwari. But kana aenda akanororwa neamwe madzinza ano, it's because she's a maiden servant. But inozodzika pasi obva izoti kana akararwa naye nemwana wake
anofanira kuti food and raiment anofanira kuiprovide. Saka tiri kudzidza principle yekuti, principle, biblical principle. Let's take responsibility yekuti mwana uyu zvesho tati assumption ndeyekuti ndewedu, mwana uyu ndiye akatoita. Saka mwana uyu zvaachada zvese panhumbu pakumaintaina nekuzoitwa kwemwana, it's on you. Thank you. You don't just pay damage and leave. Kana waramba, do the damage as even equivalent or even more than kutorora kuri proper. That's powerful. Because that's a sign of showing remorse, a sign of accepting a wrong. So you take that responsibility, you have to take care of the numbu, you have to take care of mwana wachona, and even if usingade kugara naye, you have to maintain. That's biblical. Amen. Thank you. Thank you so much. Chakumbira warukutaura mungoti nge. Tibata tipiwe conclusion. Changokumbira our pastor ndo wachavongovharira. Vachitipa conclusion yenyaya iyi kuti saka toita sei going forward. Thank you. Okay, pamsoroi. Iri ndiri kuona kuti challenge hombe iri kuvabereki. Vabereki vemukomana. Ndo maonero andiri kuzviita. Of course, dambudziko ratoya pamba. Sekutaura kuita musoro yenyaya kuti mwana akatiparira. Problem yatopamba. Challenge vabereki. Chekutanga varamba kuti mwana wedu haazviiti. Chechi2 vakaramba kuti mwana wedu achiri mudiki. Chechitatu, remember vanhu vama-Adventists, they are afraid of their reputation. Vari kutya reputation yavo kune vanhu. Saka vakuda kuedza kutsvaka kuti zvino tingazvivhare sei. Sevanhu vakanga vaine maonero angu, vanhu vakanga vaine zvavaitarisirawo kumwana wavo. Handi zviri kunzi mwana wanga ari form 6. Vaitarisirawo kuti hanzi aigona futi. Vaitarisirawo kuti mwana wavo achaenda kuform 6, ozoenda kuuniversity, ozorora, vozoitawo zimuchato ravo, ndo zvavaitarisira. Asi ndoda kuti life haina formula. Ndo zvinhu zvavaitarisira, but hazvina kuti saizvozvo. Saka inini my advice to these parents, the father and mother vemukomana, zvapo ndo zvavapo. Ngavatogamuchira zvavapo, vochitotaka kutoumbiridza pane zviripo. Votora mwana uyu, mwanasikana uyu atoya mukati memusha wavo. Voumbiridza pane zviripo. Kana vari kudzosera mwana wavo kuchikoro, vachigara nemurora, vachikudza, vachiita kuti ramangwana revana ava rigova ramangwana rakanaka. I think this is the advice that I can give them. Thank you, Mama. Ndandona ndo angasara 1, then 2. Then Mama ndime kupesira. Saka 1, 2, 3 tobata. Thank you. All right. Ndinoda kutenda nemukana wamandipa. Chekutanga generation yekudhara yatisiyani negeneration ino iyi. Handi maona. Ndendafoswa inonzi tora mukadzi ngavachiaccepta zviripo zvakadai. Number 1, ndana unobhadhara damage. Ndizvoka. Number 2, ndamaintaina mukadzi uyu till aenda kunopona mwana. Ndizvoka. Number 3, DNA manje yobuda ichiti mwana hazo wangu uyu. Panofambiswa sei ipapo. Okay. Muchaipindura ka 1. Rega mfundisi wachabva wangu ipindura ka 1 patinovhara. Ndanda pana my brother here. All right, Dare. Yes. Ndakutenda. Lesson iri panapa. Muchaenda kunoona kuti foundation yakatovhiringedzwa. Maparents akashaya nguva yekukudza vana vavo vachivadzidzisa. Sezvo anga ari maKristu, kudzidzisa kwatiri kutaura. Father aifanira kutora mwana wemukomana omudzidzisa marisk ekurara nevasikana before time yake. But zvasvika manje. Challenge iri kuitika yandiri kunotarisa ndeyekuti muchaenda kunoona kuti vabereki vane murora vavanga vakaexpecta. Zvino asvika hasi wanga ikaexpecta. And some other time muchandoona unoona kuti kune nzvimbo imwe ndakamborarama. Mai wemukomana namai wemusikana vakakura ari mafriends. Saka vaizirana macorners avo. Zvakazoitawo kuti vana vakasvika pakudanana. Vakurawo. Saka mai havana kuziva, vana vakamitisana.
then mai wemukomana wakati handisi kuda muroora wepapi panapa because of their previous. So that's other point yekuti ngatisakure semaparents tiine background edu toaisa kuvana vani vedu tosa muchaenda kuona kuti maybe ndozvikuita kuti vasade muroora, but kana zvatosvika paground let's accept. All right, thank you so much. Again, ngokumbira our head deacon wangazondirwa wangotara point out mama mubva mavhara. That will be our last contribution. Okay. Yes, up. Ndandoda kudzokera kuvabereki vemukomana because kwamatanga ukoko kuri kunzi mukomana akauya nemusikana waainofambidzana naye waanga asingazikanwi nevabereki ndiye akazoya nenhumbu. Vabereki vemukomana kufamily yemusikana asina kuuya uku ende ofunga kuti kune zvawakanga wakataimira ikoko. Why dai ari akauyiwa naye aine nhumbu waibvuma nekuti kunofanira kunge kuine zvimwe zvawakanga wakatasa kuti waenda kumhuri yakucherera kunoita, asi ukwawazoenda kwawachimuti uku hakusisina mabenefits kwampunga unengoenda kwampunga kusina mabenefits. Saka ndiri kuti dai saka vabereki ndo waita problem apo. Ndinofunga kuti sevabereki isusu wana waita zvawaita ngatiutore wana wese sewana. Musikana avhiringwa uyu nemwana wangu wakucherera avhiringa mwana wewana, ngandimuumbiridze ndototaridza mwana wangu kuti zvawaita izvi nekuti ndine vamwe wana vari kuteera kumasuro kwa wari kufanira kuona kuti zvakaitwa namukoma hazviitwi even uri pachikoro baba vanobva vangoti uyu ndiye mudzimai wako. Saka the next thing shamwari pedza yako kosi yako yawanga uchiita but mudzimai ari pano akakumirira kana wanga kuti mwana adzidze. Thank you Elder Kucherera. Ndaisara na Pastor Ngwaru. Pastor Ngwaru padare varume vazhinji vanoti Pastor Ngwaru vanofarira madzimai mo kana vachipa madiscussion avo vanorerekera kuvakadzi, varume vanobva vatsamwa nazvo. Saka izvozvo vanditi wanyanyopa varume kutaura chipawo madzimai asara tu anga akasimudza maoko. Saka regai iva vari tu ndo vacharibva vativharira. Thanks. Maita henyu vedare. Ini ndachida kupindura mwana mukomana abvunza mubvunzo uyu. Anogona kufarirwa kunze. Mwana uyu abvunza achiti kana ndisina kukanganisa kunzwa. Munhu asangana nemusikana virgin nemunhu anozoona mukadzi asisiri virgin anenge ari muridzi wemukadzi ndeupi? Ndoda kuti honai kavana nhasi. Uvhijini hwakakosha kuvana vasikana. Handiti muri kuona kuti mubvunzo uyu wabva kumwana mukomana. Kureva kuti uvhijini hwakaita sei? Hwakakosha. Pachivanhu pedu indobva kwamutoko. Ndakarohwa kuguruve. Pastor Ngwaru anobva kwamutoko. Taura mwanangu. Itokyo. Kune mutemo wekuti vanoti kana vachirodza mwana, kana mwana amitiswa saizvozvi, vanobvunza kuti wakamuona iri mhandara here? Kana akaonekwa iri mhandara, zvinoreva kuti panobviswa mombe yechimanda kana mwana achiroorwa. Kana anga asiri mhandara, ndo panobviswa damage. Wakanganisa mwana wedu nekumupa nhumbu. Handiti kuguruve zvavanoita kwandakaroorwa vachirodzawo vana vavo vasikana, vanoti kana vakurodza mwana akaonekwa asiri virgin, chakakoshera uvhijini kunotengwa Zambia kana kuti Gumbeze, but rinoenda ronosiwa pamusuwo pakicheni, makicheni ekumusha aya, asi rinenge rakaboorwa pakati. Kureva kuti mwanasikana wanyadzisa mubereki wako. Saka kureva kuti vanasikana chengetedzai umhandara hwenyu. Ndouya kuvana vakomana nhasi. Iwewe watora mwana waamaingana, warara naye wamubvisa uvhijini, wobva wamusiya. Uri kutarisira kuti achazoroorwa nani? Saka zviri kwese kumwanasikana nemwanakomana. Chengetedzai uvhijini hwenyu mhani vana imimi. Thank you so much. Changokumbira kuti vekuguruve musawanzodaro. Zvinhu zvachinja. Itai sevanhu vekwaRusape. Wakarongeka. Okay, pamusoro inini point yangu yandoda kutaura yambotaurwa but pamadiscussions ese aitwa ndiri kubatikana nenhau yemwana musikana chinongonzi mwana musikana
uyu musikana uyu maongororo andaita nyaya payaverengwa napasta. It seems as if musikana uyu azouya asiri yanga achitarisirwa. Saka nedzimwe nzira tikasanyatsoongorora ndika, of course kune zvimwe zvinogona kuitika kuti vasikana anogona kutora advantage kumukomana kuti maybe kumba kwavo kune zvinhu kana kuti chii. But also nerimwe side, mai vemukomana uyo vanogona kunge vari vana mai vemumamuvhi vatiri kuona mazuva ano vanotsvagira vana vavo chi vasikana kuti mwana akazouya nemusikana waari kuda. Ndosaka pambotaura kunzi tikufanira kubvunza vanavo kuti mukomana anomudere musikana uyu kana kuti hamude musikana uyu, because zvechokwadi anogona kutozonomumitisa futi chi keshitu mukazoona futi muzukuru futi kuya kuya. Saka vana amwene futi nedzimwe nhambo vanogona kunge vaine muroora wavaida. Saka ndoimwe ishu ufanira kuongororwa panyaya iyi kuti vanogona kunge vaine muroora wavaida, but chokwadi muzukuru ari wavo ari mudumbu. Saka ndoimwe nyaya inofanira kuti sei inofanira kuongororwa. Thank you so much. Tichakumbira mufundisi coach Ngwaru to just make a conclusion yenyaya yatanga tinayo. Tanga tichiedza kuti kudini uye tobetsera mhuri sei kubva pano tichienda mberi tobva taona nguva yekunamata tovhara. Right, pamusoro regai titangire wadiwa hama kwazvinotanga. Bhaibheri rinotiro kuna muparidzi, jaya fara hako asi ziva kuti Mwari achakutonga. Right. Then pa chapter 12 verse 1 yobva yatiyo, itya Jehovha mumazuva eudiki hwako, nguva yekutambudzika isati yadini? Isati yasvika. Dai kutya Jehovha kukaitika kuwana wedu nekuwabereki, nhaurwa dzakadaidza hadzigone kutaurika mukati mesangano. Saka rusvingo rwuri kuputsika rwekutanga nderwekuti the fear of the Lord is not among us. Ndo dambudziko guru. Right. Ndochiti nini imi zvakatiomera chose kuti tisangane nenyaya yakaita saiyoyi. Kana nyaya yakaita saiyoyi yaitika, iri kukonzera zvinhu zvinokwana kuita zviri. Chekutanga, there is an unwanted pregnancy. Handifunga kuti mukomana uyu nemusikana uyu wakagara pasi kuronga kuti toda kuita mwana. Handisi kuona mwana ari muform 6 achiita family planning yekuti ndauda kuita muroora, ndauda kuita muroora wababa wangu. Right. It's a mistake that happened that should not have happened. So we have a lot of unwanted pregnancies dzinouya. Ma unwanted pregnancies auya anogona kutungamira to unwanted marriages. Unwanted outcomes. Right. Panogona kunge paine unwanted marriage yekuti munoita workout arrangement yekuti mwana arore. But at this point maybe that was not their plan. And dzimwe nguva panoita izvo an outcome yakoma yekuti panoita an unwanted or an unplanned life end mukati meupenyu hwewana, wekuti upenyu hwako hwese hwatovhiringika. Because now you have to replan your life because patone pregnancy yauri kudhila nayo iyi. Right. Saka toda kuti kune vakomana nevasikana, please avoid premarital sex. It carries unwanted outcomes that you are not prepared for. Kune vabereki, kana chinge zvaitika, you are not to blame. A lot of good parents will have bad outcomes from their children. You are not to blame. Saka ndoda kuti kwamuri imimi sevabereki, chigarai pasi nevana mokurukura kuti urongwa going forward toita sei. Dare hari kuudzei zvekuita. Ndonzwa material huri kurodzese different viewpoints. Imimi as a family chigarai pasi moona kuti zvinoshanda nezvinoitika mukati memhuri yenyu ndezvipi, momuvha nedirection iyoyo. But tine urombo that this happened, makaparirwa, you have a problem, mwana wenyu ane problem. Solve your problem as parents. But remember the boy has his problem also nemusikana uyu. Sanganisa, be balanced, don't be one-sided.
consider everybody in the equation. I Yes. think zofamba zvakanaka. Mwari akubatsirei. Thank you. Dare ndoda kutendai. Zvakaoma. Toda kutenda vateereri nenguva yatava nayo, dai Mwari vakuchengetai, vakuitirai zvakanaka. Ameno kwamuri ikoko kunyika dzakasiyana-siyana kune vanoona chirongwa ichi. What would you say? What would be your opinion? Uyai ku Facebook, uyai kuma inbox edu paMandara online. Tikurukure tikwanise kubetserana mukati mekurarama. Mwari vakuitirai zvakanaka. Regai tikumbire Nyati vati vhare nemunamato. Nyati tinamatirei. Baba munoshamisa, tinoda kutenda nekudzidza kwataita panzvimbo ino. Tiregerere kundikana, tipewo simba rekukurira. Tarayirwa kuti kana tikateerera vabereki newisdom inobva mukati meshoko renyu, togona kunzvenga zvizhinji zvinonetsa nezvingatirwisa panyika ino. Komborewo muri painotsvaka solution padambudziko ravainaro. Dai mungagona kunge muri mutungamiri namatani mwanasikana uyu akatakura, dai mungamuitirawo zvakanaka. Muna Jesu namata, amen. Amen. Kunenyika iyo